Pana bamuni Tonderai avo vaita come through vakati mwana we the late President Robert Mugabe uye vari kuda upfumi hwavo kubva kuna Bona, vari kuti ivo vakazvarirwa kuChimoyo nguva yeChimurenga. Welcome back to your channel. Please don't forget to watch this video to the end. Uye kulike nekukomenta tichienda takadaro. So, mukomana anonzi Tonderai ari kuti iye akazvarwa mugore ra1977 kuChimoyo. Ari kuti former president weZimbabwe ndivo baba vake. Chimwe chakanyanya kuitika ndechekuti pakabhombewa Chimoyo paya havana kuzogona kuti vazive kuti mudzimai wavo uyu kana kuti girlfriend iyi yanga yaita mwana iri nechepapi, ndokubva vangofunga kuti munhu anenge ashaika. Asi nyaya yacho yakaoma. Regai titange tapinda munyaya yacho tozokomenta tapedza. Harare, Zimbabwe. 47-year-old has come forward claiming to be the son of the late former President Robert Mugabe. Tonderai Gabriel Mugabe ndo zita rake, ari kuti akazvarwa kuChimoyo gore ra1977 kuMozambique during second Chimurenga liberation war. Aitosvika nekukoti chaiko akati veduwe inini ndiri kuda upfumi hwangu ku the Mugabe family. Tonderai alleges that mai vake vanonzi Hilda Mayeka vanozikamwa nezita ravo reChimurenga rinonzi Comrade Paida Moyo vakanga vaine kufambidzana kwavaita naPresident Robert Mugabe during the liberation struggle. According to Tonderai ari kuti amai vake vakasangana naRobert kuChimoyo then ndokubva vadana shortly after release yake from prison. Tonderai has presented various documents kusupporta this claim. Ari kuti affidavit riripo rakasainwa naLaurencia Mugabe, daughter of Mugabe's sister Bridget. Affidavit iri kuconfirma kuti Tonderai akazvarwa paChimoyo base and biological connection yacho iripo zvekutodaro naPresident Robert zvakatosainiwa. Tonderai has launched a legal challenge against Bona Mugabe, the executor we estate yababa vake, along with the registrar of birth and deaths and the master of the High Court. Ari kuti iye chakanyanyisa kuita kuti ukama hwake husimbe navaMugabe ndechekuti akazvarwa musi wa20 April 1977 kuna Hilda Mayeka, Comrade Paida Moyo vaidanana naPresident Mugabe at the time. Tonderai's court application iri kuti iyo relationship yevabereki vake yakapera mushure mekubhombwa kweChimoyo. VaMugabe vakabva vafunga kuti Mayeka tsakatikirapo, but ari kuti after vazozivana kuti havana kufira panzvimbo pakazoitika macommunications even after Zimbabwe's independence. So zvinoreva kuti amai ava vanga vachingori girlfriend zvichienda zvakaenda. So guys, ndo nyaya iripo iyi mumastreets kuti mukoma Tonderai Robert Mugabe avo vari kuti daddy vavo ndivo vanga vari mukuru wenyika. Then how do you stay uri background for makore ese aya uchiona vana Bona nana Robert Jr nevamwe vakadaro vachiita zvavanoita, iwe uchingori background uri wezibhudhi racho zihombe? Guys, zvimwe zvacho hazvidiwo kuti todiko tovapa manotsi here. Pakadaiswa apa unoitawo mwana wemusango kusvikawo 7 years 8 years wo introducewa kufamily wodzoka kwete 47 years. And why now? Why wakamirira kuti baba vashaike? Chimwe chaita kuti vanhu vavhure maziso vanyanyise kushamisika ndechekuti why angosvika hana kuti ndoda kuziva kuti vaningina vangu vari right here kana kuti ndiriwe dzinza ripi. Angosvika achiti ari kuda kutora estate since ari mwana mukuru, ari kubva atoda zvenhaka one way. Hey, zvakaoma guys. So hatisi kuziva kuti Dr. Chiremba Grace Mugabe vachazvigamuchira sei. Musakangamweka.
kuti Grace aigara taura kuti vaMugabe vangu vari murume ane discipline, asingati apa abvisa bhurukwa apa abvisa bhurukwa apa wasiya vana apa waita chino. So hatizivi kuti vachazvitambira sei uye vanga vachiziva here kuti pane munhu anonzi Tonderai Robert Gabriel Mugabe. Hatizivi guys kuti vachazvigamuchira sei uye ava vana vari kunze vari kungosvika vachitorerwa estate vachange vakagara here vakangotarisa mwana wechimbwido achiuya achizotora estate iyi. Why wait until how many years baba vake vashaika? Kungotiwo nyaya iripo ndeyekuti masuvanoka guys tinongoti we listen, we don't judge. Asi chakanaka ndechekuti Tinashe Mugabe anogona kutibatsira nebasa rakadai so kungotora vana vaMugabe Bona Bellarmine neiti chikomana kwakungoungana vese nabhudhi vakuru votora masamples zvakadaro. Vanogona kutora zvakare any other surviving relative waMugabe kuti vaone kuti pane relationship here. Mazuva hazvichanetsi guys, science kana yadai zvangonaka kuti pane affidavit hazvishandi, kwakushanda ropa rako nekuti science dzacho dzakubvumira. Kare vanhu vakatochengeteswa vana vasiri vavo vachingonzi tarisai mumaoko muone kuti mwana akafanana here maprince aya, of which most of the times zvaizongobuda zvakafanana, pamwewo nenodzera zvaingoenda zvakadaro. Asi tikatarisa mabhimbo ayo magirazi hationi here kuti pane kaUMugabe. Ndamboedza kuzuma asi ndaona kuti zvinogona kuti siyanei, asi anyway anogona kuva akafanana namai vake. Musakangamwe guys kuti remember pane maparents mairi apa, saka anogona kuva akatoredzera kwamai kunyanya. Why is he coming out now after all these years? IVP doing what exactly? Knowing fully well kuti ndiri mwana waMugabe uine evidence akaregerei kusvika kuState House. Aizongonopiwa chero kuchinzi vaMugabe havaizozvibvuma papublic forum, vaizogona chose kumupawo kwekunogara, kumuvhurirawo chikambani denari well up izvezvi. Uye nyaya yekuti vanga paine relationship nachimbwido wacho vaigona, yes, in as much as the communication continued, vakaregereiko kubva vangoenderera mberi nerelationship yavo voempowerwo mwana wavo. Ndopaunongoona guys kuti zvimwe zvacho ka kwakungoda kuti munhu angongwara ngwavhe patauni, tsvaka affidavit rako wonanga kwaDaisy muti kuti kati kwaDaisy haunobudiriri, unongotsvaka wanokunyorera affidavit womanya wototi inini vangu baba ava ndavaclaima. But anyway guys, do leave your comments on what you think. Ini ndiri kungoti handei kwaTinashe Mugabe zvinonoonekwa, asi ndakutya manje kuti kukazobuda angova mazero munhu wese pasina relationship tetozvitangira papi. I think it will be opening a can of worms. Handisi kuti chii kana kuti chii, ndiri kungotaurawo guys kuti pamwe pacho pakutoda vechikuru kuti vaite a very clear decision. Kune uya wekusaina affidavit, yes, angave akakonfirma kuti mwana akazvarwa kuchimoyo, but zvaizikamwa here kuti mwana wemukuru wenyika. I do not see any resemblance. What do you guys think about this claim? Imigan.